Ndiripo usati wandisuwa. Ndari kukusuwa singai. Saka ndichakuona tempe manje. Iripo. Bye. Patikuna chibe. Wazondifunda futi. Pane kamwe issue unoramba navo sendakambokuudza. Saka kana tiri panapo unongoavoid kuti ndongoonana setimu inenge ichingofamba famba. Unongoavoid kuti vanhu vaziye tiri kuita because unongodzingwa wese. Ungoramba tingori ni setup yedu. Vanhu vangofunga kuti wifi yangu tingoita tiri kuita. But ione ni tukiziyana. Wese. You worry too much about vanhu and unozandri munhu. Unongotsvaga imwe imba kasha. Tochikarini ndinotisikana tete tichida kungoona kuti ngoona kurarama chete but otherwise uza process ichaifambisa pano. So ishoti kuti ndisaudzani ndisaudze yadzadzi yako. Aiwa ndisikunoti kuti kuudza isachi ndikwedza ngotaura kuti usazongoonekera